Nguva idzo dzasvika pana 2:22 tiri muchikamu chiviri chekwasa ukubengelelana ari kutepfenyura. Ndiri nini Mama V? Ufuna ukhuluma uhama zakho auya munoziva so mufaro wandinawo. Munotibata pa 0712 345 678 Andizivi muri kuzvigona sei kumativi pana enyika, asi kuno kuredio tiri kufara. Tine muteerera atinyorera achiti makadini vamushamarari. Ini ndinonzi Mai Sara, ndinoda kukwazisa mhuri yangu yandigere pano. Baba Sara vari kuona TV vari mubedroom, Sara mudining, Rindroad vangu vandigere navo pano tichitaura nyaya, tete vangu vari Bohera. Ndoda kumhoresa zvakare mainini vangu vari kumaramba tsvingwe navamwene vangu vakashayika last month. Zvakanaka izvo, zvakanaka izvo. Ndichizoda kukwasa zvakare vatezvaro vangu vakafa gore rakapera. Tinongoti nematambudziko naye ka.